Rwendiro rwekureini Mumwe haadi. Ive nemusha sevamwe vanava. Mumwe haadi. Ndiro rwendiro rwekureini Mumwe haadi. Ive nemusha sevamwe vanava. Mumwe haadi. Ndashingirira, ndatengawo mota. Mumwe haadi. Ndadza kufara, ndawana muya muli. Mumwe haadi. Ndashingirira, ndavaka imba. Mumwe haadi. Ndadza kufara, ndawana muya muli. Vazukuru. Simba masimba edzikuru. Tiripo. Kuitani kunchokewa. Kwakadii kunobviwa? Ah, kwakanaka. Kunobviwa kunombonaka, sekuru. Zvakanaka. Muchoka koni. Muri kubva papi chaipo? Tabva kuBindura. Mamuna nakazi. Mukadzi nemurume? Eh, izvozvo sekuru, tiri mukadzi nemurume. Zvakanakai. Mashira kani uyangana kani yana dzukuru iri nini bwino iyi. Zvikana sekuru, ndichitarira nhau yenyu vazukuru, haina kumira zvakanaka. Kwamuchoka kuri nini bwino. Kwamuri kubva hakuna kunaka zvekare. Ndayangana mpepo yekurondozani. Ndaona paita mhepo iri kukuteverai. Mpepo ingafuna ini chabwino. Inova mhepo isingade chakanaka pamberi pauso hwenyu. Kurondozani tsiku nesikati. Nanhasi uno mhepo iri kuteverai usiku nesikati. Chokwadi sekuru. Mashi ndayangana nkani ya mpepo iri njoka party ibona. Asi ndatarira nhau yemhepo iri kubva kurutivi rwupi? Ndayangana mpepo yaimika pangazi. Ndikaona mhepo yakamira kurutivi rwomukadzi. Yabwera dzampiringisha mupatana njira ndiyo ino. Yauya kuzomupiringisha, ikamubata zvakaipisisa. Njira iyi dzafuna kumpitisa paimfa. Inova nzira inovaridzo bedzi kuti asvike panguva yekuzopinda pachikamu cherufu. Chokwadi sekuru. Takatombozvi. Famba Takatombofamba kwakawandawo. kwakawanda tikazvinzwa. Takazvinzwawo, takaenda kwakasiyana siyana, takazvinzwawo, but dambudziko rangu harisi kuperawo, sekuru. Ndakakhala ndikulera nkhani ya imfa ivi dziri kubvisisa. Kana ndichitaura nhau yerufu, muzukuru, nzwisisa. Mumara nautenda kozi. Munopera nechirwere chimwe chete. Ndikayangana kumbumba yanu mwedu murondozana ate kupatiwa nautenda kozi. Ndikatarisa kumhuri yawaberekwa iyewe, muri kutevedzana muchingobatwa nechirwere chimwe chetecho. Ndizvo chaizvo sekuru. Panoti wekutanga akafa achinzi ane kensa mudumbu, akutoita achiburitsa ropa nezvinhu zvegreen kusvika afa. Wechipiri wacho akafa futi achinzi ane kensa mudumbu, bva atanga kuburitsa zviropa nezvinhu zvegreen kusvika afa. Wechitatu wacho ndizvozvo sekuru. Pane akafa wechi2 anosiyana neni uyu, anondisiyira, akafira kuSouth Africa. Ndashayawo ma Regai kuita muitiro uyu. Ati Zvinhu zvakuipa zviri kuchitika izvi. Zvinhu zvakaipa zviri kuitika. Mhepo dzakuipa dzinza kurondozana. Mhepo dzakaipa dzinozenge dzangokutevera iwo ate muimfa kusvika murufu. Mashi ndayangana paimika munthu wachikazi. Asi ndatarisa, ndikaona pamira munhu wechikadzi kukonza mhepo imweyi anova ari kumisikidza mhepo iyi. Ndizvozvo chaizvo. Nyange pandaifambawo kumaprofita, ndaitombofambawo. Ndakhala nomuyangana ngazi yalipeya peya mwendo nangu. Zvikare ndichimutarira mukadzi uyu, ndaona ari kufamba ari bheya bheya rimwe gumbo iri, kureva kuti chirema rimwe gumbo rarina kumira zvakanaka. Anotofamba netsvimbo. Kana muri mudzinza mangu vandozivawo inini. Bayo apa yako. Uyu akutsanangwa nezvake anzi ihama yababa vanyakukubara nai? Ndizvozvo chaizvo, kuna tete, hanzvadzi yababa. Zvakanaka. Ndipasa nsisi. Zvinosiririsa. Nkhombe ikimika iwepo una mzimu wabwino udayima pana iwepo machi mzimu kuti upite mchilungamo, upita mchilungamo uri njira imweyi. Ihondo iri kumira chete. Papepa rako pane mudzimu wakanaka, asi mudzimu iwoyo haugoni kufamba kana kuti kubuda negwara kwaro nokuda kwehondo iyi yeuroyi iripo iri kukutevedza. Uri mutenda pathupi rakori. Iyozvi paropa rako izvozvi uri murwere iyewewe. Nkhani isayimidzika pana iwepo ate kupita muimfa muzakhala kuchita nkhani ya utenda wachikazi kupitirira. Nhau yamira paropa rako ingasudza rufu rwako iyewe. Zvikaita sekuru, ndaona paita urwere hwechidzimai hwokuramba vachingotera, vachitera, vachitera zvisingagume. Nhau iyoyo sekuru vati ndaiona ndo yasvika pakukutora kunosvika pakutora zororo parako ropa rako. Izvozvi wacho first born wemba medu ari kutongoenda kuperiod, anozadza kana kadhishi aka. Anoto akamira so, anoto akamira, anotozadza kana kadhishi riri kungobuda ropa. Ndibatsireiwo sekuru, ndashayawo zvokuita ini. Ndambofambawo kumaporofita kuti ndiuyewo kuno, ndiuye kuno ndandisinawo mari, ndakatsvagawo kamari kedaro ndiuye kuno. Ndakuona iyo mabatsirawo pese apa ndaifungidzira makazobatsira munhu wandaiziwa akabva kwaGreen uko, ndokwatakakurira kwaMusani kumapurazi uko. Vhidhiyo racho tinaro umu rakaita kuti ndiuye kuno kuinini. Munhu uyu taiziva history yake yese, ndobva ndazoudza murume wangu. Saka patikaona vhidhiyo vana murume wangu, ah, vasati vataura zita revana vavo, ambuyawo ndinhingi nanhingi nanhingi, murume wangu pakati, ah, vambuya vachibva vazotaura mazita evana vavo, ah, unowaziva? Ndikati ndowaziva. Ah, vakabatsirwa kupi? Ndokutsvaga namba dzenyu sekuru, ndiko kuti tisvike kunoku isusu. Inyaya yevanhu vandakaona vamakabatsira, nekuti ini ndiri nherera, rega ndinonopoterawo kuna sekuru, nekuti kune vakanopoterawo vakabatsirwawo. Ipapano munondoona kunge ndiri mukadzi ende handishoreki, asi handi zvakaoma paupenyu hwangu, zvakaoma paupenyu hwangu. Handina kana basa nemurume pandiri panapa, handina kana basa, handitombonzwa kana kudawo murume zvinoita vamwe vakadzi. Ndakada kurara nemurume ndinorwadziwa kunge ndine chironda kuzasi kwangu, ndinorwadziwa. Ende usiku kunouya chinhu chinondiyamwa, chikandiyamwa, chikandiyamwa zamu iri, chikayamwa zamu iri, ndinobva ndaita sekunge munhu angakarara nemurume. Ndotoita zvinoita munhu kana arara mubonde nemurume kana apedza, ndozvandinoita. Saka marimuzuro yana chakatouya futi, ndobva chabata zamu rangu, bva chayamwa. Ndambotanga ndachirowa panze, bva chazonditeera mumba, bva chabata zamu rangu, bva chayamwa, chayamwa zamu riri, zvikanzi watofa, so tatokupedzera. Chakandikurirawo simba, asi panze ndakambochirowa. Ndine munyama sekuru, ndinotoendawo kubasa, asi chaitika chese pabasa chese, nyangwe chaitika ndisipo chese, ndini. Handikwanisi kana kuramba, zvinotongonzi ndini. Afunga kutuka wese, kudzidzira kutuka anotuka inini, afunga kunyomba wese anonyomba inini. Usachema. Ukada kulira mhepo dzakaipa zikulondoza zikulu. Usacheme, imhepo dzakaipa dziri kukutevera muzukuru. Mashimara kanyene. Asi sekuru vari kutaiwa, inopera nhau yako. Nikuthandiza tete mara. Vanokubatsira kusvika pakunoipendera ichipera. Nikutsudzura. Vachikusunungura. Pakuberekwa kwedu tasara tu, mwana wababa wangu inina hatodi kana kundiona, handina kana chandakabata kana chandaka. Ndinotomudawo sesisi wangu, but hatodi kana kutondiona kana pamba pake, hatodi kana kutotaura neni, haana chaanotoda kwandiri. Ndine munyama wakaipa sekuru wekuti kana kutongopondwa parodi ndinotongopondwa, kana kutoenda kubasa izvozvi ndinoti ndakaenda nhasi ndoita mwedzi isina kuenda, kutya kunoshorwa. Angofunga kushora anoshora inini, angofunga kutuka anotuka inini. Usiku hwacho mama chandirari. Nabode unetseka zikulu, nabode kulira. Usatambudzike muzukuru, usachema. Nikuthandiza tete kutsudzura. Sekuru vari kutaura, ndinokubatsira kusvika pakukusunungura kumatambudziko auinawo. Yang'ana utenda kuchitika wa malizira wakuphatira na kuana. Tarira urwere kuitika hwacho, zvikata sekuru ndaona wagumisira wasvika nekuvana urwere humwe chetewo. Izvozvi kana ndakatovhurai guvhu rangu sekuru, handachandinoponya, rakatozvimba pasaidi guvhu rangu reiri. Chibhora chamukuona ichi chakatooma, ndikachidzvanya chikapinda mukati. Ndinorwadziwa kuti aronda dumbu rese, handina kana mufaro upenyu hwangu, ndiko ndokungorwadziwa chete. Ndikada kubata kana $50 baba, pandifunga zvematambudziko, mari iyoyo. Usachema. Mari iyoyo toenda kumatambudziko, haina chainoshanda mari, handikwanisi kubata kana mari, handikwanisa kana kushandisa. Zvakanaka, taura tinzwe. Totonika mwana kamusikana kakatanga futi kutanga kurwadziwa nemudumbu imomo, kanga kuda ku nguva yake yanga yakukwana kuti achienda kunguva, akangoita takanzwa kuti amai ndovakandoza aita drop chete, mwana haana kuzomboibvira aenda kunguva. Paakazotanga unenge mwedzi wakapera, mwana akutotanga kutorwadziwa nemudumbu, akutonzi akutoburitsawo futi ropa racho rinenge zviringoita mai vacho. Atangozvimba dumbu, ndobva ndati pamwe mwana uyu akaita musikanzwa nevakomana, akarara nevakomana, ndogona kuti kuzvimba, pamwe akabvisa nhumbu kana kuti ane nhumbu. Ndobva ndatora mwana, kubva ndaenda naye kukiriniki, nditarisiriwe mwana wangu kuti chikuita kuti azvimbe dumbu chii, nokuti mwana uyu akura, ane 16 years, akuda kukwanisa 16 years. Zvipatara zvikanzi aiwa, haasati atorara nemukomana mwana uyu. Ndobva akuda kuburitsa ropa, akatanga kuburitsa ropa rakaita green kwechimuvharo chebhodhoro ichi, rinonzi dzichiteera ko mwana wangu aora nei futi, kana zvichirobata ini zvakubata futi mwana wangu. Basa sisi. Zvinosiririsa. Ngesesa nzukuru. Chinzwisa muzukuru. Ine nikuthandizani. Sekuru vari kuti aiwa, ndiri kubatsirai. Timirani nkhondo yensene. Nokunodzima hondo yenyu yose. Nakupata icho chimbakumama ichi. Nokubata icho chacho chinokuyamwa chacho. Chimbakugona iwepo chikupasa neye umale chifundo na mamuna. Icho chacho chinokushandisa kuita mudzimai kuti upere shungu pane murume wako. Ndifuna ndikuponzere zvimari zvitsetu. Vada kukubatsirai zvese izvo zvipere. Njiru zvakakuipa izi. Igodo rewakaipa. Igodo remuroyi. Afunani mumange banja. Haadi kuti iyewe uve nechinhu chinonzi musha. Afunani mukarembo kuchidana kupinchidana nguva. Haadi kuti iwe urarame usimuramire unoitawo vana vevamwe. Uri munjira yaimfa apa. Izvozvo uri munzira pachikamu cherufu. Wakonzeredwa imfa. Kureva kuti pane nhau chete yakamisikidzwa rufu paropa rako. Imfa yakuipa iyo. Rufu rwakaipa urwu. Imfa yenzapatika na utenda umwe ubozibodzi ukutenga nzara. Rufu rwukutsanangurwa urwu ruchasakiswa nechirwere chimwe chete chiri kutora vamwe. Ndozvada kuti zvakafona mukoma wangu achiti- Yamwana izvo zvidachitika mafinya aya adachoka pana mwana iwepo udachokambo pomwe. Chitarira nhau nhasi urwa hwegirini hwakabuda pamwana iyeye zvakare nhau iyi wakatomboita zvekubudawo zvakare urwa hwegirini hauizive. Zvakatoitika takatoti takanetsana nemurume tikati pamwe isiki murume akati iwe unoita musikanzwa ndikati inini handina siki handina misikanzwa yandinoita. Apa mwana ayo vachitambo pomwe. Ko nhasi mwana aitawo zvakati musikanzwa here? Isiki pomwe. Isiki here baba naamai ndomubvunzo. Ah, kwete. Ipapo munoona tichiwirirana kudai so tinowirirana masikati anaya. Papa hatisati vane 2 months tinogara tese tinobikirana hatisangani. Mabasa kupata fiti zvichireva kuti makuchipa mukana muroyi kuti aite zvaanoda parupareko. Kuyambira kugonera panje. Chitarira kuti ikozvo akutangira kukushandisira panze usati wapinda mumba. Kuzoti mumba a saisa mpata mamunako. Autoiswa mukana uyo. Mukomana uyo. Chibatsirwa izvo zvikamuke paropa. Rakanaka ribarwe pauri. Batsiro sekuru zvinhu zvanotanga nhasi. Vakafa vese vakapera kufa vaitoziva nyaya yemudzinza ravo. Ini ndaitawo mwana. Kuuya kunoku kuonawo mamidia imomo nokutsvagawo rubatsiro. Ndakatomboendawo kwatisingatauri nemazita kun'anga hombe but mari yandakachajwawo ndakatadza ndakashayawo mari. Ndakakwanisa kuwana 100 dollars ndobva vatati kubatsira usina mari. Habe zvakaipa rega ndikutambise. Sekuru vati hapana chakamboipa rega ndinokubatsira. Ndakudekedza maudza ndikumbuka. Kana zvichinge zvakufadza unozovarangarirawo mangwana. Ende vanopika zvokuti vanoshedzera inini vakatondiudza sevamufemiri mangu inini vanobata zvokuti kana izvozvi sekuru makasandondisimbisa inini kumba kwacho koko ndikutonokudyiwa nhasi chai chai nokuti nyama yevanhu ndeyavanotoda ndikutonodyiwa kutonoitwa muriwo nhasi nokuti vari kutongogara vachiti vada kundidya chandakatadza hapana ini ndinototsvagirawo vana vangu ndinoshandawo mari chomo kuti vana vangu vanokurarama handina chandinacho chauda kundidyira ndechishaya ini vakadyana navega kudzinza kwavo vapedzana vakubata inini mukoma wangu akafa achishupika vamudya futi uyu first born wemba medu ari kutochuchawo izvo zvakuda kutofa zvabata futi kwandiri zvabata futi kuvana Nakwanisira nekuenda mumba no. Haagone kuuya here iye mukoma wako ari kurwara uyu? Ah, munonditendera kutaura nemazita kwatakamboenda kuti ndikuudze kuti chichakaitika. Ah, mubatizana. Taura hako. Takasumuka pano nemurume wangu takaenda kwasekuru Kanengo. Zvakanaka. Taenda kwasekuru Kanengo takasvika nobvisa 100 dollars yedare. Tabvisa iye akaramba kubvisa munhu ane mari dzake. Atori nemota yake nezvinhu zvake. Iye mukoma wako wacho. Ehe, ane mari dzake akaramba kubvisa. Tasvika pai pai akatanga kuita muchuchu kutanga kutya kuda kutanga kunetsana neni kuti aini ndakubva panapa zvo zvikuitika pana akangotanga kungoramwa ramwa. Saka handichanzwisisa kuti kuramwa kwaari kuita uku kuramwa kwei taifambira kufa kwangu kwaita mukoma kuramwa kuramwa kubatikana akabva atanga kunditi iye akabva atanga kunditi ndine huku ine tuwana murume wangu witness anga aripo hatisi kutaura zvekunyepa ndine huku ine tuwana pamba pangu pari kunzi pari kuwanika huku ine tuwana tudiki asi hatisi kukura akutanga tuwana tweblack asi haihuku tuwana hatisi kukura akutanga kungotaura ega hationane ndinotomudawo hatitoonane hatitotaure handitori manhamba dzake hatitotaure hatitotaure haa hatitotaure mwana wamai vangu handichatozivawo kuti chiiwo chapinda kwaari chii chaanacho chaanotya kuti tifambe tinzwe izvo zviri kupedza vamwe handichaziva ini sekuri Taira akwanisira kubwera na mutsidzu rambo pankhondo imweyo. Kudano akwanisa kuuya sekuru zvikanzi aiwa Ingadai ndamusunungurawo zvekare pahondo imwe cheteyo iri kumutambudzawo paropa Ine rake. nefuna nendo antu pachifamilia mulepere kubvisisana. Sekuru vanoti handidi kuti vanhu paukama musvike panguva yekusanzwisana kana kusataudzana. Mulepere kubvisisana bzvichi. Hongu zvinoitika zvokusvika pakusanzwisana, Anzvikonza tumwe dzumbani. asi anozvigadzira ndiani? Mfitisi. Varoyi ndo vanenge varipo pakurongedza nhau idzodzo. Ukubalirane kampiringanisa. Vachibva vanogadzira chinhu chinonzi pesanai. Kumalizira kuzaratana makamwe kawanawo. Kumagumo iyemi pachezvenyu vana munenge makuzonongedzanwa, asi mushure monge paitwa besanwa pakati penyu. Inde kupasirirwa ana azima kupasana kupasana njira Hongu, yakasana. vadzimu vanokugamuchidzai ende vanokugamuchidzai nezvakasiyana. Ngati iwepo una chizimu chabwino. Sewewe zvako une mudzimu wakanaka, Ukakonzedwa unofika fida na mbalo. ukabatsirwa unosvikawo zvekare pachikamu chine china bhuru wako uyu. Mdzvano dzvamuropa. Ndezvenyu zviri muropa. Haana here zvaakabata? Mfitisi kupitirambo. Varoyi vapindirawo zvekare. Iye iye pache zvake haana here zvaakabata? Nokuti kuvenga kwaanoita hama ka hakuivengwe nemunhu asina chaakabata. Sei asingandide tiri two? Nambodi kupambana pakufanira. Zvikane sekuru, aiwa regai kupesana paukama kana kuvengana, imbomirai ndikubatsirei. Ino ndari yangu kazi uya beya beya wandaka. Zvikanzi ndataura nhau yemukadzi akufamba ari beya beya uyu. Ndifuna ndikukonzere iwe pana mbalo yako mubvisisana Sekuru vanoda kukugadzira iyewe nabhuru wako munozonzwisana, uyezve muchasvika panguva yekufamba mugara rimwe chete muchinzwisana. Vanokubatsirai sekuru kusvika tasvika kumagumo Ana kwenhau. kufuna kukupiringanisani. Muvengi ndiye ari kunhasi pakuda kukupesanisai. Hadi kuonai muchifamba makabatana kati mushiyanana sevana munhu mumwewo. Nenzvima zvimwe. Sekuru vati vanozvipedza. Batsiriwo sekuru, kuti uya kuno kutopererwa, handina kana kumwe. Kudabva kare tuna chizimu ipo. Zvakanzi wakambozvinzwa here muropa rako kuti iyewe une mudzimu uri pauri? Kwakawanda Vanogara kwatinofamba vakaudzwa. tinozviudzwa. Kwese kwatinofamba ndo nyaya inotanga kutobatwawo yatinozotenge tafambira inotozotaurwa kumashure. Iyo ndo inotaurwa, asi zvinonzi pane zvinokanganisa pavanhu ndo zvinoona kutozokonzeresa kuti ivo vatofa nenyaya dzacho idzodzo. Nkhani yandarai zvapambana zvamudabva nadzvondoyo. Ndiyo nhau yataura sekuru, zvamakamuudza zvacho nezvavataura zvasiyana here? Hazvina Aiwa, hazvina kusiyana. kusiyana sekuru, hazvina kusiyana. Hazvina Chainyanyonetsa ndechekuti mudzimu wacho wainzi unoda hama dzavo ivo, Handina kureva hama. kuti hama dzavo ivo havawirirani. Saka tanga ndatoremerwawo sekuru, ndatoshaya kuti ndodiwo, zvanga zvatondiremerawo ndinda ndatongoyo hama yavo. Saka ndatongosana kuti rega tiuye kuno pamwe pamwe ndotongobatsirwawo padare racho iroro. Ndikukonzerani. Sekuru vati vanokubatsirai. Arotenda sekuru. Murapacho unokhala natsvakuda na vadzukuru. Mukomana, ungadai une zvekutaurawo pavazukuru ava, mukana ndiwoyu. Zvitendo. Sorry, sekuru. Zvakanaka. Vanzvadzi, ndanzwa muchiti chinhu ichi chi makamborwisana nacho, chinhu chekuti munotochiona chichiuya. Chinhu ichi pachakauya kwandiri akauya semunhu. Munhu akauya ari murume murefu refu. Ndobva asvika ndobva ati iwewe ndodanana newe. Ndakati aa inini handite zvekudanana nevanhu, ndine murume wangu. Zvikanzi inini ndodanana newe. Ndakati handidanane newe. Ndobva ndatanga kurova murume uyo, anga ari murume murefu refu anga akapfeka sutu yegrey. Ndatanga kurova nemurume uyo ndakabva ndatanga kufamba. Akabva atanga kufamba ndamisa madhaka mukanwa. Bva atoramba bva atanga kufamba achienda. Inini bva ndati ndakuenda kukumba. Asi mumba umu ndandiri ndega. Ndasvika mumba muye muye makabva ndaunza noku ndichangopinda mumba. Ndobva ndanovhura door. Ndisati ndavhura door, ndakavhura door remubedroom. Ndisati ndavhura door repadining kuti ndione zviri kunze. Ndakabva ndabatwa mamuri murima. Ndabatwa kudaro munhu uya anga amupfupi-pfupi kudai. Anga asisiri murefu refu. Handiti? Akabva andibvunza kuti saka wanga uchitowandikurira here panze pai pane wanhu uchionererwa. Saka ndakada kuedza simba rangu kuti handina kana chandaikwanisa kuita. Akabva andibata zamu rinori ndobva ayamwa. Inziri hope here kana kuti? Ihope, hakusi kuti chinhu chandoona negreen, ihope. Asi ndatomuka ndichitofemuruka kana misodzi ichitoerera kuratidza kuti ndandichitorwisana nemunhu. Ndakatomuka misodzi ichitoerera. Zvazvane nguva yakareba sei zvichiitika? Zvichiitika zvine nguva refu, asi ndaingorotawo ndichidanana nemunhu, kurotawo ndichidanana nemunhu, totosvika pakutopinda mumachira, handiti? Saka zvekuzouya apa achindiyamwa achiti apa ndakupedzera, zvakaitika kamwe chete marimwe zura. Pese apa ndandangowa nenguva kuti ndaingodanana nemunhu iye kuhope achiuya tichidanana, kuhope achiuya tichidanana. Ko kuchipatara maimbofamba here? Ndanzwa muchiti pamunoda kusangana namukoma wangu munonzwa kunge mune chironda. Tsanangudzowo dzavo ikoko vaiti? Kuchipatara inini handina kubva ndaenda. Chakaita kuti inini ndisaende kuchipatara, kune vakoma vangu vese vanorwara vakaenda kuchipatara wokutofa, unosvika ubatwa chirwere chausina. Saka inini ndandagara ndichiziva kare zviri pandiri kuti kuroiwa, ndandichizviziva, ndosaka ndaitya kuenda kuchipatara. Kuchipatara ndakasvika handichairwe chirwere chinotobatwa, chabatwa kwekui ndikangotiriwo chipatara. Nyanya kuwandira kumaprofita. Ndaiwandira kumaprofita, ndokwandaiwandira. Ndokwaiuya tsananguro dzacho dzekuti mimi mukaenda kuchipatara ndaona manobatwa kenza, mabatwa kenza ndaona manzi mapisco. Saka isu tiri vanhu vanga kubhilivha mumaprofita, ndo matakakura tichingoenda, saka zvinhu zvekuti takatozviteererawo. Ndobva taona kuti kumaprofita kwacho hazvichatoshandi futi, saka ndo nguva yatanga takuda kuti tichienda kuchipatara, ndo nguva yatakasangana nevhidhiyo. Inini ndindaitoramba kazhinji kacho, tingadai vakauya kudhara vakanotone nguva yavaitofona ndisingatozivi kuti vaifona kuno. Saka nekudawo nekunzwawo inini mushorero wanda ndasingashorese, but ndazvinhu zvanga zvisiri mandiri semunhu anga akakurawo muchipostori. Bva wanditi ah, pane tanga titori tese vatatotanga kuto pasocial media, paFacebook, ndopatikaona amene platform ripi ratakaenda akakanzi takabva tatodownloada mirinzi racho, video racho. Titori naro. Titori naro izvozvo. Tinogona kutokuratidzai. Aiwa, ndizvozvo. Uye bva tichitotanga kutoriona asi ah, mbuya ndavaziva, hazvikwanisi hedu kutaura nemazita. Ndizvozvo. Ah, waziva vanonzi ani? Vatotaura zita ravo pai, bva pakutobuda vana vacho vanga tori family. Vatobuda vana vacho vanzi uyu ndinhingi, uyu ndinhingi, uyu ndinhingi. Mbuya vanga ine vana vavo, vana vavava ningi naningi naningi, asi vakafa vana vavo. Wekupedzisira wacho ndiye wanga asiri kuziva, vaifungidzira kuti mupenyu, asi vanga vatora nezita zva ndo vana vavo. Takatozonzi pakazobvunzwa munhu mumwe zvanzi, saka mbuya mimi vana venyu vamakaraya ndianani nani nani? Ndobva watanga kutaura kuti first born yangu ainzi ningi akafa, second born ningi akafa, paito nemwana wavo one aitonzi ndiye one anga asara, akatotaurwa nezita ravo. Zvanzi shuwa ndini ndasara ndiri one. Andanyatsoona kuti zvandaifunga inini ne inini zvandaifunga ndasingazvibhilivhi, zvekuzviona zvicho ndaizviona, but ndasingazvibhilivhi kuti vana avo zvishuwa zviriko here izvi, kutaura chokwadi. Asi nekuzoona ndikati ah, saka vanoda zvikanzi mbuya va ndovaziva, kana kuti chitokura chaiko chaiko mbuya va waitoti ukanetsana kana nemuzukuru wavo waitogara utonokumbira regerero kusati kwadoka, because vaitovaziva vachitotaura kuti vaitobuda pachena kuti inini handinzwaro. And for sure vabereki vako ivanzi vaitogona kutokudza kuti vaitoenda votoenda nemubereki kunokumbira regerero kunavo. Saka ndopandakatonyatsoona kuti haasi shuwa, sikana kana zvadaika kuri kuti vanhu ava variko zveshuwa. Maifunga kuti madhirama kwega? Aiwa, ndaifunga, kutaura chokwadi handikunyeba, ndaitofungiza kuti madhirama, because izvo shuwa vanhu taitozviona, but zvaindinetsa zvekuti ndasina munhu wandoziva ane mbiri yacho iyo anga kambobatwa achipupura. Kusvika ndasvika apa pakuzoona chi video yacho, ndabva ndatodownload, vatodownloada zveshuwa, bva atotanga kutoratidza hama dzake chichichi. Akatozopiwa nhamba nemunhu ari close nevana vambuya vaya. Ndizvozvo. Ndiri kukumbirawo nhamba dzemusikana uyu, andikwanisa kundipawo nhamba dzake dzasekuru, because mona zvanga zvakuitika, zvanga zvakuitika nzekuti pane vamwe vanhu vekuti waikwanisa kuzofonera, handiti wafonera munhu iye wafonera haasiriye, asi anodera kuti ndini sekuru ningi. Ndizvozvo. Saka ndikati iwe chiverifya kunani, kune uyu akupe nhamba dzacho. Bvapiwa nhamba, ndobva azofona kune vanhu vangu vari muno. Zveshuwa nhamba dzatanga tatora paningiri ndidzodzo dzakabva dzangofanana. Ndachifonera sekuru, bvatofonerawo sekuru, ndokuva tikaita tikakwanisa kungotsvaga mari yedu ari chii nyaya zvimwe zvete tikatati ii totochema navo sekuru because mari chai hatina. Tokumbira kuti vatibatsire. Nepanga pasvika problem yacho, kutaura chokwadi ka, ini ndandatoo munhu wani ano hama ndikwanisa kumiri ndimire naye ndiri ndega, nyange wakati unokwanisa kuti haukwanisi, aikwa mari yacho handikwanise, handichandotokwanisa in fact, because maproblems angu andikwanisa kutokweza, andikwanisa kutoti vega sefamily yavo ka okwanisa kuzovabatsirawo zvangu, but pandandamira naye ndiri one, atoti ngatingoendi kuna sekuru, tingonosvika pamba pavo, tinzwe kuti kana pazonziwo pane zvimwe tokwanisa hedu kuzodzoka titsvaga tsvaga tione zvakamira sei, tichema navo sekuru. Ndokuuya kwataita, kutaura chokwadi chaiko. Saka iko zvino mukoma navanzvadzi, mashoko amuinawo, nekuti pfungwa dzamanga muinadzo dzekuti zvichida vanhu ava vanotengwa, zvichida vanhu ava madhirama, zvichida vanhu ava vanenge vachiziyana nasekuru. Munoda kuti chii kumhuri yeZimbabwe inova iri inosanganisa futi nevaya vanenge vachiti a ah, vanhu avanotenga vanhu haa ndezvekunyepa, ndezvemadhirama, vanotozvironga vagotoplana kuti vachazviita so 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 so. Ndeapi mashoko amunoda kuvasiyira nhasi? Inini hangu seni zvangu ndinoti kune vane dambudziko rinenge rangu ngavabude pachena. Ndisingazive kune vamwe, asi kuna Sekuru Kanengo inini hangu ndofunga ifirst time yangu kuvaona. Ini ndagutsikana nezvavakaitira vamwe. Ah, sekuru, sorry, Sekuru Nyangatayani, ifirst time yangu kuvaona. Kana iwo makavabvunza, haa, inini hangu vanhu ngavauye vabatsirwe, ngava vasamboita zvokunyara kana kuti anzi kutyira kuri vachifungira kuti pamwe vanhu vari kutoshanda kubatsira vanhu, asi kuti iwe ndongu uchitosara uchizvikwadza iko uchizvidzvinyirira. Kudai inini ndandakauya kare, dai ndisisina problem yandinayo. Pamwe dai nanditogara nemurume wangu zvakanaka. Vanhu ngavasanyare, ngavauye pachena vabatsirwe nasekuru. Ini ndatambirwawo ndisina mari, ndakabvisa mari yedare, but sekuru kuti vari kukwanisa kundibatsirawo. Handizivewo kuti tsitsi dzavandiitirawo nekuti ini handinawo hama here, kana kuti wanzwawo nekuti dare rangu ranzi ndererufu. Vanhu ngavauye vabatsirwe, ngavasagare nematambudziko. Hapana kana fake iri kutomboitwa, hapana fake iri kutomboitwa. Hai, ipapo ndavanyatsozinzwisisa. Hapana fake iri kutomboitwa. Inini hangu ndabuda pachena nekuti nditori munhu wevanhu, ndinoshanda nevanhu, ende handisi kunyara kudoti vanhu vanatsondiona. Kana vanhu vafananidza, inini ndonzi Susan, ndozita rangu, ndonzi Susan Mukubvu, kana kuti Mai Raseo, kana kuti Mai Two, ndogara muBindura. Vanhu ngavandionewo kuti ndauyawo nedambudziko rangu, ndakatambirwa, ndanzi ndiri kubatsirwa nasekuru chiga cherufu, sekuru vachandikamurira. Saka ndopa dzidziso kune vamwe vane dambudziko rekuti anenge achinyarawo kuti ndikaenda kwasekuru pamwe ndichazonzi nevanhu, asi vanhu ivavo vanenge vakagara zvakanaka mudzimba dzavo. Ini chandisumudza kuroyiwa nokupiwa munyama, nokudanana nemunhu wandisina kuwirirana naye, nokudyiurwawo hama dzangu, kuiswawo pachiga cherufu ndisina kubva ndambobatawo zvokudya vawana munhu. Ndo dambudziko randainga kunoka, asi ndafara kuti sekuru vanditambira kana vanondibatsira. Nkhani makwerera nazvo vompamo bzvapambana bzvaringana. Nhau yamafambira muchitsvoka kumuya kubva kumusha kusvika pano nezvamasangana nazvo zvacho bzvapambanawo bzvapita munjira zvasiyana here, kana kuti zvaina kugara rimwe chete? Hapana chasiyana. Panachasiyana sekuru, zvanonangana zvese. Chandaiudzwa kumaprofita inini ndo chandaudzwa Ndozvatinotaurwa nasekuru. Kunoko Inini maprofita ndainzi inini ndine gondwa, vaitaura vachiti gondwa. Eh, ndobva ndanzi ndine chinhu mudumbu. Chandaudzwa nasekuru, vati ndine chinhu mudumbu chidumwa, ndo zvandaingoudzwa. Zvane nguva. Zvane nguva zvichitaurwa. But kuti chinzi Dzimwe nguva ndinonyepera kuti ndabviswa. Ozoenda pane kuona zvakati. Ndikutovhunduka ndichitonzwa kuti sekuru akundiudza kuti ndine chinhu, kuti kwese kwandofamba kwese Muchitonzi mabviswa? Ndichitoti ndabviswa, ndakatobviswa. Wakatobviswa? Ndakabviswa kangani? Ah, kana kuti Chinhu chataura nasekuru, ndakachibviswa kangani? Three kana kuti Ndakabviswa ka 3. Asi nhasi chichiripo? Tatonzwa. Sekuru vachiona? Sekuru vati chiri, sekuru vati chiri mende. Inini handina kuwanza kuti chinhu, sekuru ndowandiudza kuti une chinhu. Ende zvekuti rufu rwangu inini ka, mwana wangu akamuka marimwe zuro, ndobva ati, "Mama, ndaona rufu." Sekuru handa kusvika ndichivaudza kuti inini mwana wangu akaona rufu. Sekuru angosvika vachiti, "Muri kuziva here kuti une dare rerufu?" Saka inini hangu ndikutenda. Zvinova chokwadi. Ndikutenda. Unoreva nkhani yakupitirisa ulendo wachikazi. Ndataura nhau yokuramba uchigeza. Ndikanaya zvinochitika kumbumba yano idzi. Ndikataura nhau yokuti nhau iyi haisi paropa rako chete, inhau iri kuitika muropa rwaberekwa kuve ukama vako. Unowataira ti masara aviri mashi munango yakuchita pomwe. Izvozvi iyewe pachezvakwa zvipupura kuti masara muri vaviri, asi mumwe wako wati still asi aripo kuti nhau dzipi dzimwe chete dzokuramba achigeza chete, ndizvo? Mumwe wangu akatotanga kare, inini ndiri kuita apo nepo, asi mumwe wangu izvo anotogara atori nemuzvimachira mumwe wangu. Inini hama vanondipupurira, inini handisi kutaura zvekunyepa muno. Zvatowana sekuru, inini ndinopupurirwa nevari kunze, hama dzangu. Dambudziko ramukutaura sekuru, ini ndikakudaira ndiri muno munde ndichinyepa, hama dzangu tsi dziri kutoziva kuti mukutotaura dambudziko riri mumusha rapedza vanhu. Tikafunga tena bwerambo namutandisa namutalitali. Zvaidiwa zvanga zviri zvekuti deno auyawo semwero wawaitawo iye, abatsirwe, arapwe, rupono rumisikidzwe paropa rake. Ndichaedza nepandogona, asi kana sekuru vandipa zvokuti anobvuma, nekuti iye anoramba. Kana vane kubatsira Kana vane kubatsira kwanoita, ndinotoda kuti ararame nekuti vaonane cheko cheko, handi kunyepa. Hationani. Ah. Chatakatadzirana hapana kana pfutseki, handine futi. Nempheko zakibasi. Sekuru vati mhepo yakaipa yavari kutaura iyo ndo yamisikidza daka pakati penyu vaviri. Mwana mamusiiranyi? Ko mwanawo mamusiireiwo zvikare? Ini ndatoshaya mari yebhazi. Mwana mamusiirei? Nkafunika kuthandizidwa mwenseni. Maifanira kutobatsirwa iye mose. Fuka kuchosera mwamuna wake payo. Murume wako afanira kubviswa iye murume akaipa akushaisa bonde uyu abviswe. Chosa mwamuna wake ipa kuchosera utumwa wake ipa mtu kumwa. Pabviswe murume usiku ari kukushandisa iyewe zvakare dumwa riparopa rako ribviswe. Mukonzerwe uchitembo chifundo na mwamuna. Ubatsirwe uvewo neshungu nemurume. Ndikumangire nibanja nyumba yanu iyambike. Ugone kuvakirwa musha iyo imba yenyu bedroom yenyu igone kuvamba ya bedroom kwayo. Oh, tenda uledwa au uchosedwe. Uwo urwere ukutsanangurwa uhu ukamurwe. Mugonani namboti mukomane nachitenda cha. Muitewo bonde musingazosangana neurwere hwakaipa hwakafanana neuhu. Mama kwaya ndi ndopasireni yamuti mudzamami. Mune mushonga wamuchapuwa kuti muzonwa iyemi. Namankwaya ndi ndogonzerana mudzachire mphala. Mune mushonga zvekare muchapuwa kuti muzodyira muporiji. Ndotenda sekuru. Zvimari zvimwe zvakuti mukakumana mudzakumanike naku vavidwa. Iye nhau yekuti mukasangana pabonde orwadziwa zvakaita sekuru aya inofanira kupera kana vachinge vaita zvavari kutaura izvi. Mangire nebanja chire banja. Vochikuvakirai imba chaiyo. Mukhalire bwino. Muchiraramawo zvakanaka. Ndotenda sekuru nemunyama sekuru vese adzidzira wese kutambura anouya kupedzera shungu kwandiri. Nekusambikani mhepo dzakaipa dzinchoka. Vati vanokugezesai mhepo yakaipa ikamuke paropa. Nayo yachoka ya. Iyo madumwa yauri kufamba nayo munyama aya yabude yatame pauri. Risambikidwe dzina rauda vipetisedwa iri. Pagezeswe rudzi rwezita rwaukanovhuvhutirwa paropa rako. Risambikidwe ukhale ubwino. Ugezeswe. Uyanganuke uchite muntu kana nzara. Uvewo munhu pane vamwe vanhu. Zita rawakaturikidzwa rikamurwe usare nezita chairo rine chiraramo rine rupono. Zita rasi harisi rangu here sekuru kwese kwandongofamba ndongonzwa nenyaya yezita. Muturikizidwa. Pane kuvirikidzwa pamusoro pezita rauinaro pane kumwe kuzoitwa kwakaitwa kuchiturikidzwa pamusoro pezita iroro kukamitsikidza uipi pano parako. Izvo zvinofanira kukamurwa. Zvakanaka. Siku yakuyambidwa kwachitano kuchoserera bzokuipa mubvisisani pashi muchesanawo banja. Zuva rokuzoitwa kwebasa renyu kuti uipi usunungurwe uri mukati mamuri muchataura nevakomana vanokupai zuva mukutaura kwenyu kwamuchaita panze munofanira kuwirirana vokupai date. Angave mangwana kana ngave kusora mangwana asi munotaura nevakomana vokupai zuva kuti zvingasunungurwa musi upi nhai? Kureva kuti izvozvo vachakunyorerai pasi nhau iyoyo zvichienderana nemanyorero avanoitawo kuno vamwe vese vanobatsirwa saizvozvo. Wanzwa kutaura? Mubatsirwe mupedzisirwe nhau dzenyu dzikomberwe ruporo rumisikidzwe. Mangwana mugozopupura pamberi pevamwe kuti aiwa zvirokwazvo sekuru vatidini vatibatsira mushure mekunge mabatsirwa zvechokwadi. Muyambira lero pasina mankhwala yakudya. Iyewe uchatanga nhasi kutopuwa mushonga wokudya. Kutonwa kutatai. Kureva kuti unenge watanga kutorapwa kubva muzuva ranini ranhasi zvichienda mberi kutanga kurapwa nhasi izvozvi. Ko mwana uyu musikana wandiri kurwara naye zvakafanana uyu ndoita sei sekuru? Pasina mankhwala. Vati vanokupai mushonga wamuchanomupawo kumba iko kwamuri kuenda. Ndotenda sekuru. Zvakanaka. Makhala muna mafara. Kana kumwe kutaura. Ah, ndina ini munyama uyu munyama uyu sekuru ndibatsirei. Zvimala. Izvo zvinopera. Munyama wandinawo hausiri wamuri kuziva sekuru. Zvinopera. Kumwe kureva. Nenguchosa chidzino chimwe. Munyama Sekuru vati vanokusunungura chizita chacho chino chino. Sekuru kamunhu kakadai. Chizita chinonzi jambwa chacho sekuru vati vari kukusunungura. Kamunhu kari kutorwarawo sekuru kanouya kuno kuti pfutseki. Inini ndine simba sekuru. Rinoti rakauya pandiri. Varume ndinoda 3 but unoona kamunhu kakadai sekuru kanotori nekwashu kanouya kuno kuti futseki kuti ukangokati bha kakafa uko wapinda mujeri. Simba randinaro haritombori simba rangu sekuru. Ndakatonatsotsangwa chaicho ndinotoda varume 4 kana 3. Saka unoona uchionedzwa nekamunhu kakadai kokuno kudenha achikunyepera zvausina kuita sekuru ndibatsirei. Makatondiregerera sekuru. Ndare anofuna kuchosa dzina iri pana wepo. Zvikati ndataura kuti aiwa ndoda kubvisa zita riri paropa rako. Kurera chimpepo ichi pana wepo. Nhau iyi iripo chete pakududzira mhepo iri pauri. Chichoka. Sekuru ndine masare. Ikamurwe. Ndine sare rino rakakura kudai. Sare iri ndakarichekwa ndine nhumbu yemwana wangu ine 8 months. Nhasi mangwana ranga ratopukira. Rikatomukonzera. Usacheme sekuru vati ndiri kukamura matambudziko ako ese ari paropa. Rupono romisikidzwa pauri. Zvakanaka. Ndakuenda sekuru ndaikumbira kubvunza kuti kumba uku pamwe wakatondimirira panze apo. Pano mankwaya mfuna pasisa panja. Tambanukai pane mushonga muri kunopuwa panze apa musi kungoenda chete. Zvakanaka. Mushonga ndinogeza nevana tese. Mwenzeni. Iyemi mose nemhuri. Samba nakudya. Kugeza nokudya mushonga iwoyo ndozvazvikaita. Pamusoro sekuru. Zvakanaka. Asi wachinzi ndihama yake uyu. Haazonda futi ne sekuru. Tikusesewa kuti musamatura kuti saka sete munhu munhu ari kukonzeresa izvi kwavari ava. Akungosara akadaro here sekuru? Hai. Imane tiri munjira. Kwete. Pata zvinhu zvikuchitisa zvimwezvo. Zvauri kugeza sekuru vati imbomira Tisi- tiri munzira. tisi- Toda kubata zvekusakisa zvacho. Zvobva zvaitwa back to center. Zvakanaka. Zvakutendwa. Kukumbira kubvunza sekuru apa zvitoratidza kuti apa ndichatoonekwa kana nehama dzangu dzichandionawo sekuru. Ndara tafambira ndiri mudzimai wavo. Ininiwo handizoita ndichiri safe here sekuru pakuti ndogona kunzi uyu akangwarisa ano kutobvunzirawo kwaniside kwangu sekuru. Imwe mabuya dzashandisiwa nkhani kuonesana pamwe. Iye mima yazobatsirwa nhau iri kukutambudzai mumusha ndizvoka pamba penyu. Ini ndabzikumana bzikunesa nizvo. Ivo sekuru vasangana nazvo vazviwana zvikutambudzai. Ivo sekuru ndivo vari kutaura hamusi ndimi muri kutaura. Zvinangoma dzadaira tangwe mukazviona. Zvimwe mazokudavirawo burikidza kuti munozviziva nekuzviona. Asi sekuru ndivo vari kudii? Ndivo vari kutaura. Muimbe mirambo. Hamuna mhosva. Ndomukufuna kuti bzikunetsa kuna imwe patunale. Zvamuri kuda imi kuti dambudziko rikamuke paro renyu ndizvo. Apa nengonza ate kutunala. Nanhasi uno sekuru vataiwa ndinokugadzira kubatsirai kusvika tanopendera nhau yacho. Ndotenda sekuru. Ko uyu mukoma wangu ari kurwara uyu ndinoita semati ndiite sei kuti akwanise kuuya unobatsirwawo apore. Pasira mankwaya kuti muchese. Nyangwe asingana Uchapiwa mushonga kuti utaure naye. Uchatambidzwa mushonga uinawo makwanisa kutaudzana panhau idzi idzodzi. Munosvika pakuyanana kuti muye mose iye nhau chete iripo ndekuti iye munofanira kunge muchibatanidzwa muchiita chinhu chimwe chete sevana vemunhu mumwe chete. Ndiyo nhau chete vari kutsanangura. Zvakanaka. Zvakanakai. Gezi wenzeni. Na mwanacha. Samba mfumu. Ndakushokera. Ambwera na siku ya kuzaliwa ati siku hii yanzochoserewa. Baba. Vakatiza timika mune uturu vakatetea wauya muti mukuru Zambia mukahuri muri bhuru vakatiza timika mune uturu vakatetea.